Kwazwai vana vaMwari, toda kutenda Mwari panguva dzino atisanganisa pashoko rake. Tinoda kumukudza apo tiri kusangana gore rapera. Takuenda mugore ra 2024. 2023 akanga aine zvake, asi Mwari akatiyambutsa pane zvakawanda kusvikira zuva ranhasi. Mufaro wedu kuti titarise zvinhu zviri kutarisirwa naMwari patakuenda mugore ra 2024. Vamwe vedu pamwe takakonewa kuita zvaidiwa naMwari mu 2023, but Mwari anotaurwa naPeter kuti vamwe vanoti unonoka, asi ane mwoyo murefu kwazvo kwamuri, nekuti haadi kuti murashwe kuti mose muponeswe. Saka Mwari akanga aine mwoyo murefu pamwe patakakundikana tikatadza. Pauro anoti nyasha dzikawanzwa nekupfuurisa. Mwari akaisa his grace upon our lives, and now we have been allowed to flip over to 2024. We don't know what will happen in 2024, but what is important now is to prepare for whatever will come. Maybe death will come. Pamwe rufu runouya 2024. Tinenge tonopedza vamwe vedu tadza nhoroondo. Pamwe 2024 iye Kristu Jesu pachake anovimbisa nyaya yekudzoka kwake pamwe anenge adzoka. But asati auya, the preparation must be done. Basa rinofana kuitwa. There is a work that must be done. And ndo pfungwa yandoda kuti titarise today tichitora kubva mushoko raMwari. I am going to go pana Mark chapter 11. We'll read from verse 12 to verse number 14. Then also we'll read verse 19 to verse number 22. Tichaona kuti mukudzidza kwatichaita there is a miracle that is being performed in Jesu a week before his death. Saka kwasara 1 week kuti Kristu aende kunofa. Jesus performed a special miracle. I also want to draw in attention to this. Kuti when you read my miracles at Jesus, you're going to notice that these miracles were parables. They were definitely parables. Jesus ane zvinhu zvaari kuda kuzama kudzidzisa nemamiracles aya akaitwa written down. Tinofana kugona kuwana zvidzidzo paari, ndosaka akanyorwa. Anga asingori mamiracles aiitwa. So tikanzwa kuti Jesu adileya kunhamo yaLazarus, asvika Lazarus avigwa 4 days late. Wamwe 4 days later, wamwe vanoti even if it's late is still on time. Jesu anosvika ipapo omutsa Lazarus kubva kuvakafa. And Lazarus anga atoora. Jesu kanga wakudzidza akanga achida kudzidzisa nyaya yechipiro chawakafa nenyaya yedeath and resurrection of Jesus. Now you read nyaya yaLazarus yemukadzi akanga achirwara chirwere chokubuda ropa for 12 years. Nemwanasikana waJairus arikunzi akanga aine makore 12 ekuberekwa. Now Jesu ari kuenda kumba kwaJairus, anosangana nemukadzi uya ane chirwere chokubuda ropa. Jesu anomisa chirwere chokubuda ropa, then he continues kuenda kumba kwaJairus. He resurrected the daughter of Jairus. Zvaaita ipapo Jesu on that miracle, it's a parable. Tinofana kucherechedza masymbols aripo. The number 12 iri pamukadzi, the number 12 iri pamwana, the death and resurrection pamusikana mwanasikana waJairus, nekumiswa kweropa pamukadzi uyu. Zvese masymbols aya ane chekuita ne the Old Testament church and the New Testament church. So tinofana kunge tichiti kana tikanga tatarisa mamiracles aJesu, we also appreciate the lessons that are drawn from those miracles. We also see another miracle inoitwa pagungwa reGenesaret. Apo Jesu anosvika pagungwa reGenesaret, Bhaibheri rinotaura kuti akasvika wana Peter vachiti ishe taachiraura usiku hwese asi hatina chatabata. Jesu anoti chichienda munokandira rutava kuti rworudyi kuti mugowana. That's powerful. Saka Jesu akupinda ipapo ndobva vaenda. Bhaibheri rinoti vakanokanda kwakadzika vakabata hove zhinji. Zvaitwa naJesu ipapo in that miracle, that's also a parable. The symbols must be decoded. So
Now let's look at this miracle yakaitika a week prior to Jesus' death. I understand kuti handina nguva yekududzira mamwe miracles, but we need also to check this one, because this one is very important. Inotibatsira as we cross over muna 2024, we must have a correct message. Chii chiri kudiwa naMwari in the life of faith. Mark 11 inotaura kuti fume mangwana Jesu wakati achibva Bethania. Jesu aibva Bethany. That word dinoreva kuti the house of bread. Jesu akanga achibva Bethany, zvino wakati achiona muonde uri kure une mashizha, Jesu akaenda achiti zvimwe ungawana chini pauri, sababa ine muonde wangu ine mashizha. Now Jesus went to that muonde ndobva anotsvaga zvibereko pauri nekuti wakanga uine mashizha. Vhesi inoti akasvika pauri haana kuwana chinhu asi mashizha bedzi, nekuti yakanga isiri nguva yemaonde. Saka nawo bhaibheri riri kutaura kuti Jesu akabva aona muonde uri kure, ndobva ati ndiwo approache achiti zvimwe angawana chinhu pamuonde, but it's very unfortunately patiri kuverenga a disappointing result, ndekuti Jesu bhaibheri riri kuti akashayiwa chinhu pauri. Ende yanga isitori nguva yemaonde, kureva kuti muonde wakanga uchipa impression yekundogona kuita zvibereko even nguva isiri yemaonde. Ndinokwanisa kubereka even out of season, but muonde une deception iri massive. Unoratidza kunze sekuti wakanaka mukati, but Jesu mukuvheneka nekupenengura mukati akaona kuti chibereko hapana. That's very important. Kune maKristu akawanda ane chimiro chatiri kuwana panapa, anga achirarama muna 2023 uchivaona vari kure. Vhesi inoti akaona muonde uri kure, vachivaona vari kure unogona kufunga kuti ukasvika padhuze navo uchaona zvibereko. No, uchivaona vari kure, kune vanhu vanoappreciate vari kure, but when you get close to them you are amazed kuti ndo chimiro chake. Many people vane chimiro chemuondo uyu, vanoratidza a picture iri deceptive on the issues of religion. Vane mufananidzo wekunamata bedzi asi vakarasha simba racho. So Mwari atibetsere mupfungwa yatiri kudzidza zuva ranhasi. Tiona kuti chii chatinga what can we draw from this lesson. Jesu verse 14 kuti akapindura muonde uyu because wakanga usina zvibereko uine mashizha, ndobva ati ngakurege kuva nemunhu anozodya futi zvibereko pauri nekusingapere. Vadzidzi vake vakazvinzwa. Now Jesus rebuked muonde uyu, this fig tree. Jesu akairebuke akati no. Vhesi yati akaupindura akati, kurati there was a conversation between Jesus nemuonde uyu. Muonde uyu wakanga uchitokurukura naKristu mukushaya kwawakaita zvibereko. Jesu aitita conversation nawo, ndobva ati ngakurege kuva nemunhu anozodya futi zvibereko pauri nekusingapere. Vadzidzi vake vhesi yati vakazvinzwa. They heard the conversation between Jesus and this fig tree. Now pakaita kunge hapana zvaitika. Jesu apedza kutuka muonde. Now Jesus leaved the environment, ndobva anopinda muJerusalem. We know what happened. Akanosvika mutemberi, ndobva akananga straight kwakunosvika muine vanhu vari kuita jambanja imomo. Akanosvika kuine money changer, akasvika kuine vemusika vaitengesera pakarambidzwa, akasvika muine mbavha nemakororo, muchiitwa zvakawanda. Jesu ndobva ataka kunetsana navo. Bhuku raJohn noti akaruka chikawa, but ana wakarova desire of ages inoti akanomira in a strategic position. Ndobva apfeka muviri waanozoenawo pasecond coming. Mbavha dzese nevatadzi vese vakatanga kutiza. Vafarisi nevanyori vakazviona vakauya kwaari vakati, tiudze kuti simba iri unoriwana kupi? Zvinhu zvaunoita izvi unozviita uchipiwa simba nani? Jesu akandoda kubvunzai. Johani paakauya akauya nesimba revanhu here kana nesimba raMwari? Hanzi vafarisi vakaenda pasaidi vakati, kana tikataura kuti Johani akauya nesimba revanhu, vanhu vachatitaka namabwe, nekuti vanhu vanoziva kuti Johani aiva muranda waMwari. Tikati Johani akauya nesimba raMwari, iye achatibvunza kuti kwenye makaregererei kumutenda? Saka vakadzoka vakati, isu Ishe hatizive. Jesu akati, kana neniwo
handikuudzei kuti zvandinoita izvi simba iri ndoroona kunani. Ndobva Jesu atanga kutaura maparables achivaudza achiparidza ari mutembo. Now manheri yayo Jesu akabuda kunze kweguta. Nicodemus akanga aona zvaitika akabva aporocha. Bhuku raJohn rinoti akauya kwaari usiku akati, Rabhi, ndinoziva kuti makabva kuna Mwari nekuti hakuna munhu anoita zvamunoita kana Mwari asinaye. Jesu akamutarisa akati, zvirokwazvo ndoti kwauri, kana munhu asina kuberekwa patsva haagone kuona ushe hwaMwari. Obva aenda kubva ati zvirokwazvo ndoti kwauri, kana munhu asina kuberekwa patsva haagone kupinda. Two things, kuona nekupinda. Haugone kupinda pausina kuona. Nekuti faith is evidence of things hoped for. Saka vhesi inotitaurira kuti Jesu achita Nicodemus akati, what is important? You must be born again. Ndiri kutaura nemunhu akapotswa nerubhabhatidzo muna 2023 ari kufanira kupinda muna 2024 asangane nerubhabhatidzo. Your salvation lays under these principles, kuti unofanira kuzvarwa patsva uburitswe mubereko yaAdhamu uchiunzwa mubereko yeupenyu usingaperi. Now Jesu apedza kuita conversation naNicodemus. Mangwana makuseni Jesus went again, vakanopfuura nepamuonde paya. Saka verse 19 to verse 21 inotipa madetails. Inoti zvino nguva dzose kana ava madeko vaenda kunze kweguta. Now Jesu aenda kunze kweguta. Vakati vachipfuura napo mangwanani vakaona muonde waoma kubva pamudzi. Saka muonde uya ukutukwa naJesu. Vhesi yakutaura kuti pavakadzoka nemangwana ipapo vakaona muonde waoma kubva pamidzi. That's a very important detail. Saka muonde wakatukwa naJesu wakaoma nemidzi. Ukanzwa kuti muti waoma nemidzi zvinoreva kuti ausakwanise, ausina capacity even yekutunga kuti udzoke into life. Kureva kuti the case of Jesus totally destroyed the tree. Saka muti wakabva waparara zvachose. Petro akarangarira verse 21 akati kwaari, Rabhi, tarirai muti uya wamakatuka waoma. Saka Peter nawo ndovati ayoka, ishe muonde uya watakatuka nezuro uya waoma kubva pamidzi, hapana chiripo. Jesu akavatarisa ndobva ati kuna Peter, ivai nekutenda kuna Mwari. Ye faith in God. Jesus never responded to the issue of the fig tree. Jesu haana kuresponda nyaya yacho, akasiyana nayo, akati ivai nekutenda kuna Mwari comrades. Tendai kuna Mwari. That's very disturbing. How can Jesus not answer us? Chii chaita kuti muti uome? What is the reason yakonzera kuti muti uyu uome kubva pamudzi? Why was Jesus so personal nemuti uyu? Nyaya iyi iri kubva kupi? Sei aupindura? Kunenge vakambosangana here vakataura? Chii chiri kuitika in this miracle? What is Jesus trying to teach us from this thing? So when you look now, muonde une zvaunoshandiswa in symbols, because mamiracles aJesu ese ane masymbols and they must be decoded. Muonde kana tichiona pane paunoshandiswa masymbols une chaunomirira. Saka ndoda kuti tange so that we trace kuti nyaya yaJesu nemuondo yabva kupi, sei wakutukwa, wakadii kupiwa mukana usati watuka, kana kuti wakamenga watomopiwa mukana muondo uyu ukatambisa mukana. Saka ngati munoverengei bhuku raHosea. Ndakuenda nemi Old Testament, tinoverenga Hosea chapter 9 verse 10. Inotaura panapa kuti ndakawana Israel yakaita semazambiringa ari murenje. Saka Mwari akutaura Israel panapa. Israel pandakatanga kuiwanaka ndichitanga kusangana naye yaita semazambiringa akarimwa murenje. Yanga yakaita seproject yemagrapes yakarimwa mudesert. Saka Mwari akuti Israel was so special because vanoziya farming vanoziva kuti magrapes haakwanise kuti arimwe mudesert. You can't do that because magrapes anoda a conducive environment. But Israel pana peri munzi no, yanga yakaita semunhu arima maproject yake magrapes ari mudesert. Powerful thoughts. Zikubuda pana ine mberi obvati ndakawana madzibaba enyu akaita sezvibereko zvokutanga zvakatanga kuibva pamuonde. Saka ndobva enda mberi ndobva ati no, madzibaba enyu Mwari ari kutaura mubhuku raHosea
this is way before Jesus comes in New Testament. Tiri mu Old Testament. Saka Jesu akutaura Hosea akutaura mu Old Testament kuti Israel payakatanga kusangana naMwari yanga yakaita semuonde une zvibereko zvakaibva zvokutanga. God vhesi iri kutaura panapa kuti Israel yanga uri muonde waibvisa, Israel yanga uri muonde waiita zvibereko. Taona kuti muonde watatarisa mu New Testament wanzi wanga usina zvibereko. But earlier in the Old Testament tiri kunzwa kuti muonde wakanga une zvibereko zvakaibva. That's a very important detail. Saka chii chakachinja pana Israel? Because Israel patiri kuona ku Old Testament iri kuonekwa ine zvibereko zvakaibva kuti ine capacity yekuibvisa. Ko mu New Testament chii chakuita kuti muonde uyu ushaye zvibereko? Saka tinofanira kutresa nyaya yedu kubva pano yaJohani Mubhabhatidzi up into the ministry of Jesus, because John na Jesu vari kuita basa rakafanana. John is preparing the way of the Messiah. John is preaching to his own people. Jesus comes to preach to his own people. Jesu akazoparidzira vanhu vake, anga asina nguva nevanhu vasiri vanhu vake. That's why you see akasaka nemukadzi muKenani. Mukadzi muKenani akati, Ishe, ndine mwanasikana wangu ane mwoyo tsvina, munamatire madhimoni aende. Jesu ndobva amutarisa akati, ndakangotumwa bedzi kumakwai akarashika imba yaIsraeri. Ndobva uya ataura mukadzi akati, hongu Ishe, ndotibatsirai. Jesu akati, hazvina kunaka kutora chingwa chevana tochikandira imbwanana. Uye akazotaura akati, hongu Ishe, kunyange nembwawo dzinonhongawo zvimedu zvinowa patafura ratenzi. Saka you can rightly see kuti Jesu ari kuita deny mukadzi uyu kuti no, chingwa chaditacho ndechevana, maIsraelites ndo vana. According to Romans 9, ndo vanonzi vana, ndo vanga vapiwa zvipikirwa, ndo vakadzidziswa kunamata Mwari. So now John and Jesus are preaching to the Jews. But patiri kuona maIsrael mubhuku raHosea vari kunzi panapa vakaita semuonde une zvibereko zvakaibva. Now let's go mu New Testament tione transition yapo. This is about 400 years later. Let's see kuti muonde uyo uchiri kubereka here. Sangatangei naJohn. John the Baptist anonzi was a strange preacher. His power was not in miracles, but his power was in his voice. Aita akataura vanhu vese vainzwa kuti uyu munhu ari kutaura is connected to a power which is above. John anonzi anga akafuka nguo yemvere nebhanire reganda muchiuno chake. What a strange preacher he was. But John akataura nevaFarisi, maIsraelites akanga auya kuzobhabhatidzwa. Matthew 3 verse 7 inoti panapa, asi wakati achiona vazhinji vaFarisi navaSadhusi vachiuya, akati kwavari, vana venyoka, ndiani kwaakunyeverai kuti mutize kutsamwa kunouya? Naizvozvo verse 8, berekai zvibereko zvakafanira kutendeuka. Zvakana John, no, vana venyoka, imi muri kupedza nguva, ndiani akunyeverai kuti mutize kutsamwa? There is a judgment that is coming. Kuroti panguva yeIsrael pari kuya John the Baptist iri kurarama under the period of judgment. God was judging his people. Vanga vapiwa grace period ye 3.5 years. Ndoye vanga vapiwa bedzi. John akati, no, wakomana, pa 3.5 years idzi dzatinadzo, berekai zvibereko zvakafanira kutendeuka, kuroti Israel now is not able to produce good fruits. Anobva aenda mberi obva ati, musafunga kutaura mumwoyo menyu muchiti Abrahamu ndibaba vedu, nekuti ndinoti Mwari ada kumutsira Abrahama vamwe vana kubva pamabwe awa. Zvino anobva ati verse 10, zvino sanhu demo raiswa pamudzi womuti, muti umwe nomumwe usingabereke zvibereko zvakafanira unofanira kutemwa ukandirwe mumoto. Powerful. Zvakana John, muri kutorarama muri mujudgment. Now muti uyu usina zvibereko waisirwa demo pamudzi. Remember kuti mu miracle yedu we have a fig tree iri kutukwa naJesu and yaoma kubva pamudzi. Now zvikanzi naJohani. Saka munhu ari kutanga kutaura nyaya yekuti muti uyu unofanira kutemwa nemudzi wawo is John the Baptist. Zvikanzi pane demo raiswa, kana mukatadza kubereka zvibereko zvinoratidza kuti muri vanhu vakatendeuka muchatemwa. I want to tell you that's very, very profound, because God is worried with the fruit. Saka Jesu achiti muchawaziya nemabasa avo, muchawaziya nezvibereko zvavo. Kuroti patiri kurarama in this world,
vanhu vanotendera kwamafruit inspectors. What comes out of you? What type of fruit do you produce? Vamwe tinonamata Mwari, tinoti tiri tinotapira but mafruits edu anovava, zvakaoma kuti wadyara maorenji pamba wokuberekera malemon anovava, zvakaoma. Kuti wadyara mango wokuberekera nundurwa, that's very, very terrible. Saka now John preaches to my Israelites. We know what happened to John. John was arrested by Herod. When John was preaching by River Jordan, Jesus was not preaching. Jesus angaparidza angakanyarara zvake. Akati vhangeri remunhu wese riri paRiver Jordan. Even him himself, Jesus, went to the desert. Akaenda akanosvika pavalley, akanopinda muRiver Jordan, akabhabhatidzwa naJohani. Saka now Jesus was not preaching when John was preaching, but John, Matthew 4 verse 12 inotaura something that is profound. Inoti Jesu akati anzwa kuti Johana asungwa akaenda Galirea. Verse 17, kubva panguva iyoyo Jesu akatanga kuparidza achiti, tendeukai nekuti usho hwekudenga hwaswedera. Saka Jesu anzwa kuti Johana asungwa. There is no more voice of truth in the land. Kwaane runyararo, izwi raMwari rinotaura chokwadi ramiswa, ravharirwa mutirongo. Jesu ndopa akatanga kufamba wachiparidza achiti, tendeukai, repent, for the kingdom of God is at hand. I want to tell you, the voice of truth must not be silenced. Kana tikanga taona the voice of truth yava silent, then the world becomes a devastating environment. Now we are living in an environment where the word of truth is not allowed to get its place. Because mukufamba kunoita nguva vanhu vanoda nhema kupfuura chokwadi. Because bhuku raPsalms rinoti lies are sweeter than honey. Saka now Jesus started preaching. Akati denga rinoti dai zvaibvira chokwadi chapinda pakati pevanakomana vavanhu, because verse inoti you shall know the truth and the truth shall set you free. Ndipapa roda kuparidzwa chokwadi. In the gospel now there are a lot of heresies dziri kuita come in. Vanhu vari kurasa wani even vachishandisa shoko raMwari. Vanhu vari kurarama in an environment where nhema dziri kuramba dzichitora ushe and rima ri kuramba richiwanda. Jesu anoti shall know the truth and the truth shall set you free. Jesu anotaura kuti vaite vatsvene muzvokwadi nekuti shoko renyu, thy word is thy truth. The truth of God must be preached in the land. Now Jesu atanga kuparidza. Ngatidziwe kuti Jesu akamira here kutaura nyaya yezvibereko. Jesu ane 3 years achiparidzira vanhu vake maJews. Vakada kuuya kwaari vachimuudza imwe incident yakanga yaitika. Pilate ane vanhu vakanga auraya. Now vakanga vachida kumuzivisa kuti pane vanhu vakaparadzwa naPilate, ropa ravo rikavhenganiswa nezvipiriso zvavo. Munoiona sei nyaya iyi? Vaida kuvanika self righteous kekuti ivo vapenyu nekuti vakarurama. Jesu akati munofunga here kuti vanga vakaipa vanhu ava kupfuura imimi zvavakafa vachitambudzika? Ndobva ati kana nemiwo kana musingatendeuki muchafa savo. Kavarika Luke 13 verse number 4 anoti kana vaya vane 18 vakawirwa nerusvingo rweSaroamu ikavauraya, munoti vanga vakava vane mhosva kukunda vanhu vese vaigara Jerusarema here? Ndinokuudzai kwete, asi kana musingatendeuke imi mose muchaurayiwawo saizvozvo. Now Jesus now says no, hakuda kuda kuuya muchita self righteous panapa. Kana musingatendeuke, you are going to die, because mubayiro wezvirufu. Now Jesus pronounced their condition in a parable. Ndobva avaudza mufananidzo paverse 6. Anobva ati mumwe munhu wakanga akasima muonde mumunda womuzambiringa, akanga achitsvaka zvibereko kwauri akashayiwa. Good. Saka tane muonde panapa. Taona muonde watukwa wendo watiri kutrace. Tambodzokera kuOld Testament zvanzi Israel muonde une zvibereko. Tikaona Johana achiramba achiti ayo muonde uyo hausina zvibereko unofanira kutemwa. Now Jesu akutaura panapa akati pane munhu akasima muonde wake pakati pemunda womuzambiringa. Akauya achitsvaka zvibereko pauri akaushayiwa. Saka nyaya yekutsvaka zvibereko pamuonde uchishayiwa hatisanga kuiona wiki rekupedzisira Jesu akufa. No, Jesu during his ministry akataura nyaya yekuti tiri kutsvagawo zvibereko pamuonde tiri kushayiwa. There are no fruits on these
fig tree. Verse 7 inoti ipapo akati kumuromo womunda wemuzambiringa, tarira ndauya makore matatu ndichitsvaka zvibereko pamuondo uyu ndichishayiwa, uteme. Is that the sermon of John? Yes, uteme, nekuti unotadzireko pasi. Akapindura akati kwaari, She urege yenyu nhaka ndimbourimira nekuisa mvudze, kana ukazobereka zvibereko zvakanaka, kana usikabereke mungazoutema henyu. Saka Jesus ndobva tare 3 years tichitsvaka zvibereko pamuondo uyu tiri kutsvaka tichishayiwa. Saka ngautemwe, ngautemwe. Uri kutadzira pasi, unofanira kuraramire, unofanira kutemwa. Unotemwa paJohana ati kubva pamudzi ndopaiswa demo racho. But when you shake the parable, haina kupera. Parable haina kupera. Parable inongopera nekuti Jesu akati ngautemwe. Uye achiti mirai ndimboudiridzira, mirai ndimbouisa manyowa paunozoita zvibereko. Saka hatiudzwe kureva kuti kana tichitarisa parable iyi, the environment is conducive. It's a worrisome kuti muondo is not able to produce, because uyu anotaura kuti mufudze uripo, mvura yacho yekudiridzira iripo. Saka the food is there, the water is there. The food in the parable represents the word of God. Nokuti shoko raMwari ndo chingwa chinopa upenyu. Then the water represents the Holy Spirit. It is depicted as a later rain, as early rain and later rain. Saka mvura inonaya kuti muondo uwane simba iripo, but it's very unfortunately kuti the fig tree is not able to produce. What a terrible, terrible coincidence. Ndikutaura nemunhu wokuti shoko raMwari riripo, mweya mutsvene uripo, but munhu haana chibereko. Hapana chibereko. Mweya mutsvene watakasiyirwa, iye anopa, anobetsera kuti pane mafruits. Iwe uri kumukonesa, muondo waikonesa kuti ivhu rakanaka, mvura yakawanda, but muondo hausi kuda, uri kune resistance. Kureva kuti muondo uyu wakanga une mwoyo muwiri, waida zvenyika, waida kuti zvaMwari. I was wondering what was happening in those days, and I found something very interesting that I want to share here with you. I want to go on book rinonzi Desire of Ages. Ndoda kunoverenga pachapter 10 inotiudza what was happening mazuva akauya John. I'm going to read Desire of Ages, page 101, paragraph 2. Inotaura panapa zvaiitika, inoti, in the time of John the Baptist, greed for riches and the love of luxury and display had become widespread. Saka greed for riches and love of luxury and it become widespread. So Bible rikutaura panapa kuti in the time of John the Baptist there was also a terrible time where we see vanhu vari kuda kudya, vanhu vari kuda luxury, vanhu vari kuda greed. Because even in cities now we see this, where greediness is justified. The accumulation of things under greed is justified. Because my cities are built in these principles. Principle number 1, the justification of greed. Kuzunganidzira iwewe nemhuri yako bedzi. Justification of greed also in competition. The cities are built under the influence of competition. Then the third, cities are built under a materialism where there's pressure everywhere. Munhu weta pressure. Paita iPhone 13, paita iPhone 14, paita mota yakati, paita, there's pressure. Paita chi kubuda dzimba kwakati. Competition ndiana nedzakawanda. Competition, there's competition even from schools. There's competition. Vanhu vachipiwa mabronze, gold, silver. There's competition. So the more there was competition, the more people lost sight of God. In their environments, the perception of seeing the real power of God is not seen. And the fruit is rotten. The tree is not able to appreciate manure. The tree is not able to appreciate the water,
because iyo muti une zvimwe zvauri kufunga kudai ndinazvo une zvaurikuda kuakwaya kupfuura kuappreciata uri kudai mandipa fertilizer uri kunzi aiwa ita organic pinda mumanyowa iwe uri ndisprei fertilizer. What a terrible tree. Mwari ane zvaari kukupa. Saka vhesi chiti andanyika nezvairi mairi anozviita muvingo waMwari. Andanyika nezviri mairi rudo rwababa haruzi maari, nekuti nyika izere nekuchiva kwenyama. Nyika izere nekuti maziso edu aya arege kuona zviri Mwari. Nyika izere kutsondorana nekuurayana nekupondana. That's the world we are living today. Saka now Jesus, after the parable, he went away. We wonder what happened to this tree. Few days before he died, Jesu pataverenga paya kwakuona muonde uri kure. Vhesi inobva yati akaenda kwaari achiti zvimwe angawana zvibereko pauri. Akati pamwe muonde wati achiparidzira kubva mazuva aJohani until this day, muonde wepamwe wazoita change. Pane change, muonde wanga uchimbonziita zvibereko. Pamwe wane change. Rega indipfuure nepo, but pataverenga is unfortunately vhesi yati Jesu akashayiwa zvibereko kureva kuti muonde uyu wakakonewa kupa zvibereko. Jesu ndobva aupindura, bva autuka. Akati there's no need yekuramba tichikusustaina. There's no need yekuramba tichikupa mukana. Kureva kuti Mwari ane nguva yaanozotitarisa kuti ndakupa mukana but wautambisa, you've lost. Hazvikubatsire muimba anodaro, iwe wazorashwa. Hazvikubatsire kana Mwari achikupa mukana. Now 2023, it was a chance for you. You have been given another chance. 2024 is coming. Why not utilize everything? Why not say, God, have mercy on my soul? Wamira uri kure semutadzi uya muteresi. Wari wachipfuwa chako wati Ishe ndiri mutadzi. Lord, I'm a sinner. Have mercy on me. Why not do that when you still have time? Kana mchinzwa shoko rake nhasi musawamisa moyo. Imwe vhesi inoti sakai Jehovha achawanikwa dana kwaari achiri pedyo, akaipa ngaabve pakusarurama kwake, nekuti Ishe uchatonga nyama yose nemoto. Po anoti isu tose tinofanira kuzomira pamberi pechigaro chekutongwa chaKristu kuti mumwe nemumwe apiwe zvaakaita nemuviri. God will judge this wicked world. But now he give us chance. Kana tisingasangana naye munyasha dzake, tichasangana naye muhasha. Iwe ndopo urutopinda nenyika even muchechi. Wakatoronga kuti 2024 nyika inenge yakazara muchechi, music yenyika uchagowinayo muchechi. We are seeing people denigrating the grace of God. Po anotora matiri muzvivere kuti nyasha dziwande. Haisva, takafa muzvivi tinorarama sei mazviri? Why live in sin when we claim that we have died in Christ? Kureva kuti Kristu chivi here. Iyo vhesi ichiti Jesus was tempted at all points yet without sin. But iwewe unoramba uchirarama semunhu womunyika uri pakati pevana vaMwari. Why not have good fruits? You are not appreciating the food, the word of God. You are not appreciating the power of the Holy Spirit. Because Mwari anovimbisa kuti pamazuva ekupedzisira ndichakudurura mweya wangu pamusoro penyu, majaya nemhandara vachaprofita. What a beautiful prophecy there. So now Jesus rebuked muonde ende unooma kubva pamudzi, kureva kuti hapachina muonde uripo, pakasara paine vacancy. In closing now, let's close Romans 11. Paine vacancy, maJews atukwa ndovanga achimirwa nemuonde. Mwari akazoita sei? We need the Apostle Paul to come in and explain the medicine of grace. This is very important. The medicine of grace, where we see Apostle Paul explains what God have done for us in Jesus Christ. Romans 11 verse 13, the Apostle says, ndinotaura kwamuri muEden, zvandiri muapostoli waEden, ndinokudza basa rangu. Saka po basa rangu ndinoriziva. Verse 17, zvino kana mamatavi akavhuniwa, iwe MuOrivi wekuDondo ukabatanidzwa pauri. Mamatavi akavhuniwa, iwe uri MuOrivi wekuDondo wakabatanidzwa pauri, pakati pawo kava nemugove pamwe chete nawo pamudzi nepamusoro pematavi. Saka iwo zvino usazvikudza. Saka powa kuti iwe wakatorwa ukabatanidzwa nawo. Wanga usipapa, wanga uri MuOrivi wekuDondo.
You were grafted. Akutora nesu waIdeni. Because ati ndiri mupostori waAdeni. Basa rangu ndoriziya. And takatorwa tiri kung'anga. Takatorwa tiri kumasvikiro. Takatorwa tiri waprofita venhema. Mwari kwakutitora, kwakutidedza, kwakutidhonza. Po anoti maamuri kure kare mubhuku raEphesians. Asi makaswededzwa muropa rake. By his blood you were drawn to him. Ropa rake rakadeuka kuti isi tivepo. Saka po anoti zvino kana mamwe matavi akavhuniwa, iwe MuOrivi wekuDondo ukabatanidzwa, zvinewo chati matavi akavhuniwa kuti ndibatanidzwe, ndizvozvo vakavhuniwa nekusatenda kwavo, iwe unomira nekutenda kwavo. Usazvikudza asi utye, nekuti kana Mwari asina kurega matavi ekutanga haangaregi newewo. Saka iwewe are being invited today kuti umira apa. Unomira apa nekutenda kwako. Kana ukakonewa hanzi naPaul, newe uchavhuniwawo. You have been given another chance to enter into 2024. Now in 2024, the Lord is saying to you, produce the appropriate fruit. Tipe zvibereko zvinobatika. Kuroti patiri kuita religion inonzi Christianity, it calls to us that we might have good fruits. Zvibereko zvinounzwa nemvura nemanyowa. Shoko raMwari naMweya Mutsvene rogadzira zvibereko zvakanaka matiri. I am challenging you today that you stand for the Lord. I am challenging you today that you might have good fruits. There is the gift of the Spirit and the fruit of the Spirit. The gift of the Spirit and the fruit of the Spirit hazvifana kusiyana kuti gift yako kuparidza asi mafruits ako umbavha, gift yako kuimba asi mafruits ako upombwe, hazvifana kusiyana. God is giving us another chance. We must appreciate this chance. Saka uchaona kuti Galatians 5 in closing anoti iye zvino chibereko chomweya ndirwo rudo, mwoyo murefu nerugare. So we see panapa iye Bible yakutaura kuti chibereko chomweya rudo, love. Love one another. When you read Bible, not the new commandment that I give you is to love one another. Bible not rudo kuzadzisa murayiro. Saka Mweya Mutsvene ndiye akuya kutidzidzisa nawo kuti buditse mafruits akanaka. We live zviri pamurayiro, kutenda kusina mabasa kwakafa. So may God remember you kuti uve nerudo, uve nemwoyo unyoro, nemwoyo murefu, nekutendeka, nekuzvidzora. Unozvutaura Bibheri, kuzvidzora. Mukadzi mukuru, mafurutsa ako unofanira kuzvidzora. Mwari atibetsere panyaya idzi. Vakawanda vedu hatigone kuzidzora izvozvi paChristmas iyo iyi neNew Year. Mwari aonoonerera hatikwanise kuzvidzora. We need the fruit of the Spirit so that the world becomes stable. Vanhu vada kudya patiri. Religion inonzi Christianity calls for us to live what God expects. Let us trust in his merits. Let us love his word. Let us appreciate the power of the Holy Spirit. You have a nice 2024 year. You have a nice 2024. Mwari akuropafadze nemhuri yako. Muve nezvibereko zvakanaka kuti ini Mwari nemhuri yangu akomana tipewo mukana wokurarama zvinotaura shoko renyu tichipiwa simba naMweya Mutsvene. Live a pure and perfect life. Mwari akutendere kuita izvozvo. Until we meet again, God bless you. Petone muchinjiko panetsi